mnangagwa's health crisis also has regional implications. Sana pena mashoko obuda pana bzvinzi aiwa mutungamiri wenyika anoonekwa kunzi is the current SADC chairman. Panguva inoi anoonekwa kunzi if he face impeachment munyika yeZimbabwe, which means achadismissal again aiwa pachigaro chainacho aiwa mu the SADC board. Sana pena mashoko mudanyirwa pana subscribe or like on the bell icon. Zvina zimba inonyora chiti Mnangagwa currently serves as chairperson of the Southern African Development Community SADC, a position he assumed on August 2024. An instability in Zimbabwe's leadership could ripple across the region, especially given the country's strategic location and historical political volatility. The youth revelations comes at a time of renewed tensions within the ruling party ZANU-PF, as the long simmering power struggles between Mnangagwa and his deputy VP Chiwenga resurface. The two men have shared an uneasy alliance since the 2017 military coup that toppled the long leader Robert Mugabe. Although Chiwenga was instrumental in Mnangagwa's rise to power, their relationship has grown increasingly strained, with factional battles often playing out behind closed doors. Chiwenga, who commands significant influence within the military and war veteran circles, has long been viewed as a potential successor or rival to Mnangagwa. Ndo mashoko anobudanyorwa panapa aitsanangura kuti aiwa mutungamiri wenyika panapa vari kuonekwa kunzi aiwa this illness iri kuonekwa yevascular dementia inoratidza kuti yabata mutungamiri wenyika. At many occasions people are see some videos avanyasoratidza kuti aiwa mutungamiri wenyika zvimwe ari kukanganwa, pamwe ari kutadza kupa a proper judgment, pamwe even the way he speaks asaratidza kuti aiwa haasi riye mutungamiri wenyika watajaira uye watinoziva. Mashoko ari kubuda panapa vanhu vachitsanangura kuti aiwa zvine maimplications kunzi he can be impeached aiwa the Zimbabwean government, and also zvova zvaaffecta aiwa his position with the SADC bloc. Anoonekwa kunzi aiwa is the SADC chairman. Panapa panoonekwa kunzi aiwa zvinenge zvatova nema-implications again ikoko. Imbodzai mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechituko ichi. Pinangome section medu unze mafunguro enyu, musasubscribe or like, not on the bell icon.